Vamwe pavanotonamatira kuti Mwari ndipewo chipo chekuona, ndivhurewo maso angu emweya, vamwe ndipo pavanotonamatira kuti Baba inini chipo ichi maya, torai henyu chipo ichi, handidi chipo chinotyisa ichi. Ladies and gentlemen, welcome to Slick Media TV. This is Untold Stories, where we uncover the unexplainable, zvinhu zvisingatsanangurike, most disturbing stories and stories that people would rather keep hidden, dzavanodoramba vakashafa. Panapa ndo patinozitaura. My name is Slick Melikwan, and first time yako usakanganwe kusiya wa subscribe. And without wasting much of your time, let's get into today's stories. Tinyasonzwa kuti zvaifamba sei. Magadi zvenyu ngoma Slick. Ndinewo nyaya yangu, though I'm not sure kuti inokwana here pachannel penyu, but zvinhu zvandakangosangana nazvo muupenyu zvinongori spiritual, right? So nangoti ndingoshare. So what happened is, inini ndichikura, I was a very intelligent child. I was book smart, right? So ndiri munhu wekuti even now I have a photographic memory, right? Yekuti chinhu chanenge ndaona chanendaona ndendatobata, especially ndikasvika chinhu chekunyora. I remember things as they were, exactly as they are. Okay, so ndakakura ndiri mwana wekuti vanhu vese vaitoziva kuti mwana uyu ari very smart, right? Zvezvo kuti kuchikoro, my teachers, everyone, prize, I was getting prizes left, right and center. Zvinhu, yeah, you know. So nekuchechi manje taenda kuchechi. Kuchechi kwataenda zvezvo kutiwo even kuSunday school. I was attentive, not kuti, you know, uri mwana zvinonguva zvaibhowa zvokuendeswa kuSunday school. Kana kuchechi, I mean, zvinezvi unonzwa hopo, unonzwa ngokuti you know, unless unongoda pekutamba chete, pekujaiva nekutamba, usingadi zvekunamata izvi zvinozoparidzirwa 2 hours hani mazvoni. So inini ndaienda kuchechi handiti, but I was attentive zvezvoti ndinochida kunzwisisa kuti zvamuri kutaura kuti Mary naJoseph zvakazodaizwa zvikafamba sei, you know, that I was that kind of child. Well, I loved debate, I loved challenge my intelligence and whatever. So ndiriko kuSunday school kekwe, teacher vedu veSunday school whatever now kondaipinda Pentecostal church, I won't mention the name, but so ndichipinda this that church handiti teacher vacho veSunday school aive murume muyuth handiti, but vakatozorora ipapo. Teacher ava maindifarira because I think because I was intelligent and stuff. Vachindifarira kudaro ndaitonyatsoona kuti munhu yakuti vaida kuti ndiverenge, you know, zvezvoti munhu amazed nekuti mwana uyu is very intelligent for my age. I think I was in like grade 3, 4, 5, around that. Ndakanganwa kuti papi chaipo, but somewhere there. So munhu aindichallenge zvekuti vaida kuti ndiverenge, then munhu vaitoti kana on madays agona kupfuura kana neparoad pedu semwana kana taitambira kuroad madays acho kudhara. Vakapfuura vakandiona vatoti iwe bhuku iri oro inoverenga chapter yakati, inoverenga Bible verse unonzi chapter yakati nakati, uzondiudza ugonipasa mari, you know, that kind of thing. Then there was a time now yavakandipa this book. Book iri rakanyorwa zvinhu zviri spiritual, you know. This book was about a person aitaura zvekuti akambopinda muSatanism, you know. Nikutaura deep stuff dzisina, I'm even scared kutaura nezvenyaya dziri mubhuku imomo anyway. Nyaya dziri deep dzekuti
munhu anenge achitaura kuti taita sei, satanism yekuti munhu can change into a skeleton, that deep person yokuti they literally worshipped the devil himself. Ndikutaura ndobhuku randakapiwa iroro, manzwisisa. Then ndakariverenga bhuku iroro, ndakatozomonzwa richitaurwa munhu wacho could mention the name, but richitombotaurwa ndatokura ne. So bhuku iri ranga riri bhuku rainzi rakanyorwa nemunhu akazi ngatendeuka and stuff ne. But bhuku iri uchitotanga kuriverenga riri rakatonyorwa kunzi you might experience spiritual attacks after waverenga bhuku iri, because ibhuku rino expose the devil kingdom, right? So ndakapiwa bhuku iri bana ndiri kuprimary, right? Ndiri mwana mudiki ndapiwa bhuku riya ndakaverenga bhuku riya because ndandiri mwana, like I told you, that's ndakupa background keke kana ndichikupa kuti munzwisise the kind of child that I was. Ndaida I wanted to learn more, I wanted to know more and stuff. Ndaverenga bhuku riya sorry, ndaverenga bhuku riya everything zvikuitika mubhuku riya. From then ndakatanga kuita these dreams dzekuti ndinorota this girl. I think akarukwa maoi I think munomaziva maoi anenge akamiramira mudenga, zvimabhanzi zvezvine zinazobatanidzwa zvezvi nezvakamiramira mudenga. So ndaimurota musikana wacho waslim ane maoi iwawo. Ndaimurota musikana uyu usually anenge aine nyoka or achindimhanyisa. I had these nightmares for the longest, like for a decade. Murikunzwa zvezvekuti from grade 5 I think pandinotozoremember kuti zvakapera, zvinogona kunge zvakatozopera let's say grade 4 ninge ine makore mangani, 7, 8, 9, 10, let's say from 10 years, right? Yeah, 10 years. So I think zvakazopera ndatoku form 3. It's not a decade ikoko. So ndakatanga kumurota musikana uyoyo all the time, ndaimurota. Then it became zvakazotanga kuti ndaimuona in real life. This girl wandikutaura ndaiona marukope dzangu, anditi this girl ndaimuona in real life, right? Munhu wekuti aigona ngoti mve pane vanhu. I did not understand. Remember, I was a child, right? I did not understand why I was getting these attacks, or why I was dreaming about this person, why I was seeing this person all the time. Musikana uyu ainditsoma zvikudaro zvezvekuti ndaimuona kakawanda. Dzimwe nguva takatogara kana panze aigona kutopfuura neparodi. I remember this girl. I know this girl. Manhu vese ndobva ndatogona kutomurota obva anditi takubata maiwe. My whole life from then ndaive munhu anongomhanya anoita manightmares day in day out. You understand? Zvinhu zvakandidisturba mulife zvezvekuti ndaa mwana weanotya, unonzwa, ndichingotya everything, ndinotya. Because why? Musikana uyu zvaindishaisa. Now nyaya yangu iri pakuti ndapedza ndazokura now handiti kuma form 3 obviously ndakazonamatirwa kuchechi. Handizive nekutya, ndaisaudza futi maparents kuti ndozvikuita sezviri kuitika, and I didn't know kuti these spiritual attacks could be coming from the book randakaverenga riya. Now I'll tell you why I think so. So I did not tell anyone. Ndaingozviraramira zvangu ndichingoti it is what it is. Then ndakazoenda kumaona ichi pandakaita mwana anga akunamata, ndainamata ndikafunga kunamata I will pray. Murikunzwa, ndiri mwana kudaro, zvikwete zvokupushwa nemunhu, zviya zvekutongozvizira kuti what's going on with me, zvinoda kunamata, semwana anenge akadzidziswawo kuti kunamata. So ndaenda kuma-all night. So pane imwe all night yakaitwawo, actually yange iri camp yekuchechi, ndokwandakaenda. I think that is where I got my deliverance from. Of course, from then handinazota sei handina kuzomborota this girl, handina kuzombomuona zvamuchosi, you get. So now ndazokura now,
Ndopandakazoona now when I got into my adulthood, right? Ndopandakazoona ndopandakazoona bhuku iri richitaurwa nezvaro kune kumwewo. Pandakazonzwa kuti hanzi this book, before you read that book, unoto encouraged kunzi you must be prayerful, right? Unofanira kunge uri clean, uchinyatso kuziva kuti your spirituality pa time yoyo uri mulevel chairo, you know, hausi kusheka hausi kuita kuti kunamata Sunday chete waenda kuchechi, uri unyatsoziva kuti uri unyatsoriya, mweya wako uri up there, uri kutaura naMwari. Ndo pano ndisikana batedza 2 by 2 unoona panobuda fog apa. Ndopandakaona why ndakapiwa bhuku iri, and I was not told kuti bhuku iri rinoda kuti unge uri spiritually, because uri mwana unenge waita spiritual, unenge wambonamata zvinganiko zvokuti ungapiwa that book with such spiritual strength. So ndakangobatikana ndikati, so teacher ava sekuona kwenyu veSunday school, do you think he knew what he was doing? Was he trying to kuti ndi-attackwe or what? Because I would like to assume kuti semunhu mukuru he knew what was happening, what could happen nebhuku iri, because I do remember bhuku iri rakatonyorwa that kwekutanga kwebhuku iroro rakatonyorwa, and rari bhuku rari kuti vakaita rekufotocopa, like pages akaita zvekufotokopwa zvezvo zvekuti harisi like a proper novel. Pages akafotokopwa obva bindwa together, handiti rari rakatonyorwa sekwekutanga kutoti zvakatonyorwa zita racho. If my memory serves me well, musikana yanga atori muNigerian, so Nigerian or Ghanaian or whatever, but I think ikokoko, not Muzimba or Murungwa. I don't think so. So musikana wandikurifeya kuti musikana ainyora bhuku iri, like aitaura kuti akaita zvesatanism zvacho. So tangosha kuti teacher ava vaimbozama kuita sei, because nanhasi it bothers me a lot kuti teacher ava was because I really don't understand. You understand? I really don't understand kuti zvakafamba sei. But yeah, ndiyo nyaya yangu, and it's just a warning to other parents kuti muvechi mutarisewo vana venyu, muzive zvavanenge vachiverenga and what's happening in their lives, because I struggled. Like I did not enjoy my childhood nenyaya yema-nightmares of that girl, and but zvakazopera hazvo. Yeah, that is all I wanted to say. Thank you. Chimwe chandanga ndasirira ndechekuti ndichikura ndagara ndiri munhu anga ari spiritually gifted, right? So nhasi ngakuda kuti ndio zvandiri, because gift handitaina kwainoenda, asi inoda kudiridzirwa. But life happened, ndikaendawo neside rangu rani ndichiindawo naro. But ndikangoti ndiri munhu aiona zvinhuwo hangu. Reason yandikutaura izvi is because ndoda kuti ndinyatsoona kuti picture yacho yakamira sei, because I don't know, maybe zvinhu zvakaita kuti ndizotanga kuona musikana here handizive pamwe, you know, because nogona kublema pamwe mukoma ava kuti vane zvavaiziva, but brother vekuchechi vekusande square manje pamwe itori nyaya yekuti ndagara ndiri spiritually gifted here, ko ndagara ndiri munhu aiona ndichikura. And most of the people vanoumba kwedu chaivo havazvisizi kuti wai ndakazoita kakusiya zvekunamata. Inyanga nyaya yekuti madezi aya ndinenge ndichinamata zvisingaiti. Remember ndiri mwana. Musapakanganwe ipapo time yese zvandikutaura izvi, ndiri mwana ndiri kunamata zvezve. Ndiri munhu wekuti madezi andinyatsonamata ndaiti usiku chawo unoita kunge ndarara ndiri pageti, ndinenge ndichiona zvese zviri kuitika paroads, zvezvokuti senge wabuda mumba usiku ukagara pagedhi
wotanga kuona kuti ningabuda neapo usiku huno, ningapinda neapo chakati chapinda chakati, varoyi vazodai. You know, it scared me a lot. Zvazviri scary zvekuti ndati nangu handidi zvekunamata zvacho. Because I realized kuti kana ndisinganamata wapasha nendichiona nengozviraramira life yangu, but kana ndichiita zvekunamata stereki, aiwe hapana rugare. Unochingoona zvinhu mahora egega kudai. Hapana hapo chandingati kuatakwa, obviously unotomboatakwa henze nemazvinhu zvaunenge uchiona izvozvo, but kana ndisinganamati aiwa kana ndichiti ndisinganamati handisi kureva kuti handitonamata zvamuchose. Ndikureva pane ndichingonamatawo zviri normal zvekuenda uchiti wodzoka unamata wakurara munamata sei. Apa pandikutaura ndiri mwana, like pandaita maspiritual attacks emusikana uyu wandaiona ine maoyi musikana ine maoyi uyu ndanda kutoita zvekuti I would fast for 3 days. 3 days chaidzo uchimwa mvura chete, kana kuti dry fast 3 days dzakakwana. 3 days ndiri mwana I would do that because zvaindityisa. Ende zvaibva zvambotozi mazvona, zvaimbotozi wombotawa 2 weeks 3 weeks usingaone musikana wayo. Musikana wayo munhu musikana wayo kuti waitomwana achifura parodha ndeti ndotobuda ndomhanya ndoti ndakunyatsoona here musikana paunozoona unotasa kusvika pagedhi kwako unotasa parodhi kuti zvechiwa munhu wandaona here. Aibva wanguona anyangarika munhuyo manheru manje maoyi aya ndopaunonomuona akangoti dzi. Maoyi aya ari kuita kunge nyoka. So maiwe wati kumhanya ikoko usiku kumhanyiswa musikana uyo achida kukuataka, pamwe wotombokubata wokuzipa. Dzimwe nguva nyoka dzebuda mumusoro make dzotanga kutsoma uchimhanya kuhope kwekwe. Ndakaona moto vedu. Zvakusekesa izvozvi, but ndakaona moto. Saka ndonyaya yangu. Hai mukoma muri sei? Ndaklika pamavideos enyu kuFacebook. I follow you. I just want to share my story. 2008 ndandiri kuno kuSouth Africa. That was in February. Mbeni zvikanzi mama vangu vafa. Vangu vafira kwaMurewa. Saka ndomadays ainyanyonetsa zvinhu. Mbeni ndakatokwira bhazi kubva kuno kuJoburg ndakatotenga saka bhazi iri rakanonoka kusimuka. Rakazosimuka kuma6 dzemanheru. And then tisuyo vadadhileya muroad rakambofa kudhilewa pabhodha. Saka ndichizosvika kuHarare. Ndakasvika kuHarare it was around 6 dzemanheru kwakutosviba. And then ipapo like ndandisina kana line rekuZimbabwe. KwaMurewa ndaikuziva panangoti arega ningoenda kwaMurewa. Then uyo ndaenda I think Holiday Inn panokwirwa zvekuti unoita kuhaika. And then ndamira makumbo adarika akazara. Then pandazongowana ukombe tisuyo pandasiwa pacross kwaMurewa. I think dzadzato zvekuma9 dzemanheru. Then ndiri pacross paya ndamira ndichida zvimota zvinosvika kumusha kwamai vangu kuchama pangoko. Okay, ndamira hapana. And then ndakutoti rega ndidhonzane ndandine zvinhu zvairema, like ndandatenga grocery, sugar, chichi, ndomadays ainetsa zvinhu kuZimbabwe. Ndakutoshaura kuti ndozvizuzurudza ndodzokerera kumashops kwaMurewa Center ndotsvaga pekurara. Apa dzato kuma10 around 10 ikokoko. Then ndichirotofunga kuti ndoita sei. Then pasvika mumwe mukomana nemumwe musikana vaitodarika vavazondimhoresa
murisei kumuri panapa usiku uno. Ndikati ndoda kusvika kuchamapango but handisvike kuchamapango chaiko, ndosara ndakuvaudza pandosara. Zvikanzi alright isi tiri kuenda kwaMukarakati todarika nepo chichi handei tifambe tese tokutakudzai. Okay, ndakatofara vandibatsira kutakura paya murodhi tutotaura nyaya vatadarika pamwe panhu. Ini ndandisingazoti like murodhi yoyo mamboita series yekuti vanhu vanobirwa, vanhu vanopondwa, vachitotaura nezita racho remunhu wachona. Angatifambisei chichi, tafambisa paya. Remember rodhi igravel, idust, ende panguva idzodzo chakandishamisa hatina mbobvira tasangana nemota kana vanhu. Ndikatongoti pamwe nyaya yekuti kumamisha hakusina magetsi, vanhu vanokasika kurara. Tafamba ndatosvika kwandandichienda. Ivo ndo vakatoti ndepapi chaipo amati muri kuenda. Pandatovaratidza kusvikanziwo apo munhu wacho haazi avigwa kuma3 masikati here chichi. Hameno matauro avakaita like hana yangu yangotanga ngoti tsemu. Munhu wacho avigwa kuma3 masikati. I didn't know nguva dzavigwa mai vangu. Okay, vavati tasvika, ichifambai, handimi kuenda pamusha uyu, chifambai parodhi like kumamisha zviya zvokuti rodhi irapa but unotofamba nekanzira kuti unopinda pamba, unongochitopaona kuti pamba apo. Pandakutovhura mukachikwama ndikati oi mari maita basa. Zvikanzi aiwa Dhundu ari kubatsirana, muda kutipa mari mauya kumariro. Then pandakuvhura chichanganbag chandandinacho ndikati toreyo kana shuga kana chii chamune matora. Zvikanzi aiwa grocery maritengera mariro, it's fine, endai. Baba kutofamba. Saka ndo pandakatiraya kuda kudhonza bhegi riya rairema ndichida kusimudza kuti rinditakudze. Pandakuti kudai nandati vanditakudze. Saka pandakati ndivatarise, mamuri murima mwedzi wangoriko but noti zvimwe zviya. Ndo pandakatasa vanhu hapasisina hana yangu tsemu. Vanhu vanga vari panapa maimanje. Ndo pandakatanga kunzwa bvudzi rangu rekugotsi. Ndandisina urukwa, ndingori nebvudzi rakarelaxwa. Ndinuyo pandavhunduka ipo paya, pandangosiya bhegi roro ndichimhanya ndakananga chingomhanya. Saka zviya zvekuti vanhu vanga vari mukicheni ndichitoona kuti rambe riri on mukicheni. Paine imbwa dzakatofundukwo kuti kuspeed yekupi. Ndino ndakamhanya straight nchingonorovera dhora rakaiswa chihuri mukati. Vanhu vanga varimo vanga varara, vakatovhunduka chii ukumhanyiswa nani. Saka ndopakabva pamutswa kwakarara varume, papadedzwa sekuru vangu, hanzvadzi yamamangu. Zvikanzi veimone mwana auya, vamwe vanhu vakutanga kuchema, what's going on. Ndopavakatasa time past 1. Hanzi neiwe wafamba unani? Pandauti ndafamba nemumwe mukomana nemusikana handivazive but vati vari kuenda kwaMukarakati. Zvikanzi nguva dzino vari kuenda kwaMukarakati nguva dzino. Vanhu vakutoshamisika. Pandakuti ndasiya bhegi kurodhi, zvafamba ndakurondedzera kuti zvafamba soso, ndazongoona vanhu pasisina. Vanhu vakaita fiye musi iwoyo, vanhu vakaita fiye isingaite. Saka vanga vakufungidzira kuti pamwe vanga vasiri vanhu vanga vandiperekedza hameno but it was just weird, so I thought I must just share. Haiwa nasindamboti rega ndimboyo nenyaya ibata. Pane dzimwe nyaya dzekuti unoona kana dzikaitika unoona kuti chika unoona sekunge mafanidzwa izviya but dzinenge dzitori real zvekuti paprogramu yako unoona kuti vanhu vese unoona vanga vachitaura nyaya dzavo ndinotova understanda kuti ari kutaura chokwadi because pane dzimwe nyaya dzekuti ukaudza mumwe munhu anokutaura kuti hai asiropenge here wazvibata mumwe right. Rimwe gore
it was 2008 handitika ndo painetsa zvinhu zvisingaiti. Ndandine shamwari yangu yandandinayo yandaitamba nayo ende munhu aita zvekuimba wazvibata, but nenhau iya yekuti zvazvo zvakatomira kuZimbabwe handiti. Ipapo ndofunga ndandiri kumati kuma 18 years here kana 17 years, but now I'm 38 ezvinezvi. Nyaya iyoyo yakaiti yaane about 18 years yaiti zvaitika. Right, unoona neshamwari yangu iye patasimbisana kuti shamwari una zvinhu zvakadhakwa ngatitese ngatimboende kuSouth Africa wazvibata. Patasimbisana madhezi acho kwangu ni malaini aya ma0773 ndo ma0772 kana ma0773 ndo pakapinda line iro ndandinaro waibata, ende malaini aya aitsvaga pandatengesa line iroro chibage kumba tanga tinacho, bva ndatengesa futi neimwe 50 kg ndakatoita zvekuti chibage ndakatoita chekutoba handiti. Tasimbisana kane shamwari yangu zvekuti pandikazonoona shamwari yangu ndakangomuti shamwari ngatiendei, mari yebhazi ndaanayo wazvibata. Tanga tine 300 rands madhezi acho, ndandine 300 rands zvekuti kuenda kwatikaita unoona kuti akaita sei ndichitomudza kuti iyi mari iyi ndinayo, unoziva kuti akaita semupesa wangu angoti saka mira nditore jaketi. Hatina kumbobvira kana takaoneka kana munhu, takangoita mufungira mumwoyo rwendo rwembwa waibata sleeping. Right, pataenda tanosvika kubhodha, hatizive nezvekubhodha handitika. Saka unoona ana malaicha vaivayo vanotozoona kuti iri newcomer, uyu vanomati mastina. Alright, mabhodha jamba vanomati mastina. Iri stina iri rinoda kujamba bhodha handitika. Avo vanoti approach wazvibata, but paipai pataita sei patauya paipai unoona kuti chii tabhadhara 150 rands tiri patazosarwa ne80 rand imwe taishandisa andivabata. Ndiri mumwe mupana wangu wandikadzidza naye ndiyanga ari shamwari yangu chaibhesi, anga ari kuDurban andivazvibata. Ndiye munhu wataitaura kuti tikunoita sei tikunosvigira kwemupana wangu kuti kuDurban andivazvibata. Ana malaicha muda kucrossa here? Tida kucrossa. Imari kucrossa apa isa hatina kana sendi. Nhamba dzatinadzo ndedzaiye mupana anonzi Chale, nemumwe futi mufeso wangu futi anonzi Jose waiziya. Ndo nhamba dzatinadzo dzevanhu vatiri kuita sei vatiri kuziya handitika. Right, taita sei vatitora namalaicha vaya tikati kamari pamunhu zikanzi 3000 rands waitete kureva kuti tiri 2 it's 6000 rands andivazvibata. Apa ndati mari iyo madhezi acho yanga iri mari refu wazvibata, zvekuti chero dai ndakaudza mupana wandiri kutaura shamwari yangu iyeka kuti shamwari kwanzi ma6000 anga asingatoigone mari iyoyo waibata. But inini ndakazongomufonera banamuti Charlie, wona akati hanzima 6000 rand 6000 rand, but wona kaiwe mupana wangu chiregera kutaura kuti hatina mari, iwo chitaura kuti huya navo ndoita pay forward andivazvibata. Taita seti ndataura nemupana azotaura nana malaicha, ana malaicha vabva kuti abhu muzana malaicha vakatitora bvatiendesa kupi. Isusu taitofungidzira kuti pamwe zvatatorwa nasi tirikutoenda nhasi manheru kana tirikuenda mangwana, because isusu plani yedu yanga iri plani unoona kuti yekuita sei, yanga iri plani yekuzojamba
yekuzovatiza handiti wazvibata, asi tichitozwa kutonzi ana mai vacho vanouraya vanoita sei, but uyu shamwari yangu uyu manje wandikutaura anoimba uyu taisimbisana kuti aiwa isi tiri masevhaivha handivaiziva kudai vatitoura chamwari. Takazobva ndofunga pabedbridge papa wachitiendesa mheno kumatsonyonyoko wakatiendesa ndofunga kuma9 o'clock dzemanheru. tatanga kuenda kumatsonyonyoko yako abva vanotisiya. Unoziva tikasvika panhu pawaiti vari kutiendesa ka pane vanhu vanga vakazara, ndofunga vaisvika kana kuma5 waya waiziva, but mumwe nemumwe anenge ane magroups ake, vaidhila nemagroups kuti group rakauya last week iro ndo ratakuenda naro, group rakauya marumwe zviro ndo ratikuenda, mamusingangotanga kungoita sekungoenda apa. Manje chakaita kuti vanhu vazozare ikoko noona kuti inyaya yechii yanga iri nyaya yekuti mvura yanga yakaita sei, mvura yanga yakawandisa, wazvibata right. But anogara pamba paipai, saka taenda padheni paipai taibikirwa sadza dekabeji raive ndo rataingodya handiti, vakamirira kuti mvura ite isere right. Taita sei takutanga kuenda, takazoenda ndofunga next week wacho right. Tanzi vedu vaive hande taenda usiku, takaenda dziri kumanguva kuma12 o'clock dzeusiku, tasvika parwizi paipai ndosvika taisvika kumaraundi kana kuma70 or 8 nevakadzi nevanhu vane vana ndoda kudza zvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu mahwani waiziva. Unoona kuti chii tabva tanzi munhu weshe bata munhu mukola mako nevakadzi vaiva shamari hembe dzadzi takadzibvisa ukunzwa tabatana munomu. Staira yavaita kuti tibatane munomu ndeyekuti kana munhu akaita kunge akuyeredzwa nemvura ka anenge akabatira pane mumwe, sikati anditi chibhande like handiti wazvibata. Taenda paipa tapinda murwizi, iye ndiye anga ari mutungamiriri, ari kutungamirira. Tatanga kuenda right. Unoziva mvura madhezi acho ndati mwana mudiki, but ngoti ndangori nemunhu uya anga angori nezvinhu. Unoziva kuti mvura yakatanga kundisvikira mupi, yakatanga kundisvikira umu mumaziso umu, kukunyura kwangu zvekuti ndaifamba ndichiita kujamba, wazvibata. Tanokurosa but manje unoona kuti pane vamwe amai vakazoita sei, vakazoita kunge vayeredza amai vavo, vaibata vaiyeredzwa amai vavo vanga vane mwana, ende vana vacho vanga vakabatwa nana Malaija, handiri kuona ka vakaiyeredzwa namai vavo. Unoona kuti chii chinobuda, ivo usafungidze vanenge vane basa nazvo, vanga vasina basa nazvo. Unoziva vachienda ka vachinzi vayeredzwa ka, isusu tichizonobuda ka. Unoziva kuti Malaija akaita sei, akataura kuti ambuya vaita sei vairedzwa apa, ndiye akabata mwana uya wayashamwari abva ati saka ndingoendepi nemwana wazinzi izvizvi. Unoziva mwana uya akada kumuita sei, akada kumukandira mumvura kuti zviere zvese, wazvibata. Wakazongoita mumwe mudhara, so akati shamwari kusadaro shamwari, kuti uya chingondipa mwana ndingonomusiye chero paanozoonekwa, because ivo vanenge vachityawo futi kusungwa, dhasi akada kukandira mwana mumvura handiti. Unoona kuti chii mudhara yabva ashingisa Malaika uya handiti ka right. Taenda
Saka pane motikari yaifanira kuuya unozotiita sei, yaifanira kuuya unozotitora. Takafamba usiku hwese baba netsoka waikuita. Tinosvika pamain road waiziya, parodhi iya yekuti tiende kuMessina because taifamba nemusango tichiita kunge tikutenderera like waiziya. Tichingonopinda ipapo pakamira Quantum yana malaika. Patikanopinzwa muQuantum muya neshamwari yangu tune shamwari yangu tingonopinda chete muya unoona kuti chii motikari pakada kuti isumuke polisi bhara timonerera mabhodha jamba andozvibata deuso tatotorwa tatoiswa mugumbakumba takunzi go back andozvibata but kuSouth Africa manje havangokuendese vanotanga vakuitirai mapepa ekuti mutange maita sei mutange mainda mutange maitirwa mapepa then vozoita sei vozokudipotai andozvibata tatorwa takuti anoti mubhodha manje mupolisi pabhodha kuti titirwe chi mapepa right tiri mukati muya nditika munosechwa kati kusechwa bvazvazonzi bvapazoita rimwe big one waibata rakaita se rakashaya muridzi ende muridzi wayo unoona kuti chii munhu wekuti paive patikanosungwa paive nepolisi handitika vanga uri usiku murima akaita chance chekuita sei chekutiza handiri kuona apa asiya bhegi handiri kuona bhegi rashaya munhu mupurisa kubvunza bhegi ndirani bhegi rashaya munhu handitika bhegi riyatisisa ndiri padhuze nao apa avhura bhegi muya munhu mubhegi muya unoona kuti chii pamusoro pebhegi panga pane foni aya mamotorola V360 aya aitwa zvezvo zvekuslidwa aya kana kumaziva. Iyo ndo foni yanga iripo ende ndo foni yaitopisa futi paZimbabwe waiziya. Nezvima E250 ndo madhezi acho nema N70 ndo madhezi emafoni aya paipisa waigeta. Foni ya bhegi rashamuridzi but mupisa paarivhura achiona pamusoro abva aona foni apa bhegi harina muridzi. Inini batati shamwari yangu yaindisingirira akati shamwari bhegi harina muridzi ndoitori mari yedu kuziva kuti hatina mari handiri kuona kudai bhegi raya batanoita sei batanori secha batatora foni yayo handiri kuzviona tatorwa paipa namalaicha nanonza nepolisi bveatitiki kumesina ndo kwavai kokuti munotanga maenda ikoko momhano chaita kunge chiholai momha atanga kuita sei momha atanga kuitwa mapepa enyu after 2 days moendeswa vamwe vachitandakazara imomo handiva zvona daba tikanopinda manje imomo unoona kuti takaendeswa uri usiku ihoro zvekutoti South Africa takazonyatsa kuiona tiri mugumbakumba tichiti chito chamsika chiti what malaika ya tichiti waiziya unongoziva zvakaita joza kuri kumesina tasina kuzvijaira kudai usotaniswa manje muchijeri chavo ichocho right mujeri imomo unoona kuti pakazoita mumwe munhu vamwe vanhu vanga vari imomo vaitaura kuti hanzi nezuro kune vamwe vanhu vakaita sei kune vamwe vanhu vakatiza handiri vazvibata vakatiza nepai so vanoona manje mamiri anga arakaita ranga riri rakareba kunosvika mumusoro iroro but ranga rine fence waikuita ranga rine fence mukati yekuti unokwanisa kukwira pamusoro uchidongerera kana kunze ipapo pampane kaburi kadiki handitika but waiti ukazojamba manje kana kuri kunzi kuda kutiza handitika ukajamba uchidzika pasika handitika hauchakwanise kuita sekuzodzokera kana ukazochinja maindi kuti arega ndidzokere handiri vazvibata pepe neshamwari yangu tikasimbisa ndikati shamwari apa patotizika kapa shamwari tikati tadzokera kuZimbabwe shamwari kuZimbabwe kune chi waiziva kudai so patazonyatsa kubvunzisisa mumwe mufesi I remember zita rake ainzi Fani mufesi iyeye saka isusu pane chinhu chatatinacho chatikafamba nacho tani tine bhaibheri
waikuita takabva kumba tine bhaibheri necd remufeso wangu iyo anga nealbum ranga achabva kuburitsa ndo raiti ndida kuzotry kuti ndinorimaketa chichichi kuSouth Africa chichi plus vanhu munhu anga atogara aitozikanwa kuti paredio anditozvibata. Saka tandine bible necd ndozvo zvatati nazvo plus phone anditozvibata. Right, taita se tasindisana neshamwari yangu iyo. Saka fani uya manje mfesi takazomubvunza tikati shamwari iwe unokuziva here kwatiri kunoku munhu watikangoitawo friendship naye tiri munhu unoziva takaita sei pablank bepa riya repabhaibheri paipa akabva atanga kuti drawera kuti akomana zveshe muda kuenda here akati toda kuenda abva atidrawera akati kana muchibuda munobuda makadai mudai achitotinyorera nepeni pablank paipa bepa repabhaibheri paipa. Mukasvika panjanji imi musaende so munodawo so. Right, nemufeso wangu uya manje kama toita sei taudzana nemufeso wangu toita sei chama yanzi ngatibaye. Saka inini ndaimutyira kuti ndikajamba ka ndichiburuka ka iye anogona kuzorova nehanya andika iye futi aindityira kuti ndikajamba because tandakaudzana kuti shamwari ka hatisiyani abatwa iwe chero ukanzi wabatwa nepolisi neniwo futi ndaita sei ndabatwa andiriwazvona kana mutaiwa iwe uchienda pamusoro vanhu vachifungidzira kuti kuita mastage ende pataijamba patonoona kuti chika ndepekuti nzira yacho yataifanira kuenda nayo ka ndopamba akagara polisi noziva takaita sei akanojamba shamwari mufeso wangu aikuita inini kuti bva ndanojamba tichinodongera pakona panzira toda kuenda nayo ndopamba akagara polisi unoziva kuti takamira ipapo tikati right shamwari yatibve tiri bara iwewe hauna imwe wei yawokuenda nayo isi yandisiri kuenda ineni tikabatwa panapa shamwari ka ini ndikabatwa iwe wabatwawo iwe ukabatwa neniwo futi ndaita sei neniwo ndabatwawo. Shamwari unoziva takanida sei tabva kunojamba paipaika mufeso wangu bvangu vhurira bara ini ndakatevera polisi bhara takati but taifamba baba chese titu taienda kune imwe road yekuseri mavheni manje mavheni batanga kuita sei batanga kutevera mavheni aya aikuita tawanda mahuswa vhini yativa but anga akawanda manje ari kutitsvaga andivazvona. Saka unoona manje zvatikazonoita takazonoti tichinojamba imwe tara handitika polisi bvayaita sebvayationa tandada unokwira rimwe zifenzi racho kuti ranga rakareba waibata. Saka ini ndakatanga kuita sekuenda waibata ndichinosvika panonzi pati pafenzi papa ndichinokwira fenzi iyayo uyu ari kufanira kuti akwirewo but chinjai mutadzisa unoona kuti ranga riri bhaibheri ranga akabata. Saka bhaibheri ndo raida kutanga kukanda ndiri kuzvibata ka bharadona basa apa polisi shamwari iri kuuya ukunda ndikamuti shamwari siya bhaibheri ndati shamwari yangu yakaramba siya bhaibheri sha waiziya akarikanda bhandazoita rere kuhuza nerwoko kuti riende kuseri waibata achinokwira pafenzi paipa unoona kuti polisi yakada because polisi yanga yatosvika ichinomubata gumbo bhaita rekuzunga zveginya zvaikuita bhuti wani yake bva yasara batati kuseri taenda takutanga kufamba manje ukunzwa unoziva kuti takaita sei takaterwa nechikopo kopo waikuita musango muyamu ndati chakatitsvaga tanga tiri pachena but handidi kunyepera atinombobvira tabatwa waiziya right tatanga kufamba manje tanopinda mujanji muya matanyorerwa kadirection keke nemufesi uyayo imomo manje ndo manga mune hora manje dzese waibata
Taita tatanga kubaya rasa. Patasvika panjanji daipa. Patabvunza tikati shamwari titaona umwe munhu. Patati shamwari kunonzi kumara ndekupi? Bhati ndeuku. Batati kure kunonzi kuVatripot akatiti kuVatripot. Batati kunonzi kuVatripot ndekupi? Bhati ndeuku. Batamubvunza kuti shamwari saka iwe tinogona kusvika tikatanga kubva because nguva dzatikati tivhesi anga ari masikati kumaaround 12 wazibata. Ndikati sikahora iti kana kuri kunziwo tikufamba panapa tida unosvika ikoko kwacho kuVatripot tinotora nguva yakaita sekuti tisvike. But iti munogona kuita 2 days. Shamwari ndikati takaona hura. Tikati 2 days. Ikoko ndiko kwaitaura kuti kunowanika mabasa emupurazi kumapurazi kwandikutaura. Asi isusu kwatikuda kuenda chaiko kuJohannesburg but hatina mari. Chinhu chatinacho chete ifoni neka 80 rand kada tinako kaika. Right, taita sei tatanga kufamba nenjanji. Taifamba tichiita sei tichiimba tichinamata tichiimba waiziya kusvikira kwati dokei tichifambira munjanji. Kusvikira tatoona kuti makumbo akuita sei akurwadza regatimboite sei regatimbobude munjanji. Patichanga kufamba manje. But manje kuti pataibudira munjanji unoona kuti tifambe karodhi kacho kekuti tifambe nako unoona kuti kaioneka mune imwe fence. Handiti wazvibata. Patajamba fence iya tichingotedza nefence iya but njanji tichiona kuti ndiyo iri kuti director kwatiri kuita sei kwatiri kuenda. Shamwari ndati tichifamba shamwari ka. Batambomira batatanga kunamata waikuita. Tanamata paipai shamwari pakazongoita mumwe mufesi shamwari akazongobudikira kumberi kwedu. Unoziva kuti akangonditi akangobudikira zvekungobudikira zvekuti unotoshamisika kuti ko chichi kuitika zvekuti tese takarohwa neani. Apa angonditi angari uya waikuita wekumarutsi mutauro wake waikuita. Apa ati vakomana ndanzwa kuti mukutaura mutauro wangu wekumusha. Tikati iwo ndiwani? Tikanzi hamundiziva vakomana but ndanga ndakatorara panapa ndahwanda panapa. Ndikati chiko hawandi. Zikanzi nekuti pane mhuka yaita sei yandivhiringidza. Tikati mhuka ipi iyoyo yakutaura yakuvhiringidza? Unoziva kuti akati tichi inenge shumba. Dati takaona hora mumba tikati shumba wangu. Nekuda kwekuti taifamba kwete nekuda kwedu hatinamboda kumufungira zvakaipa waikuita mufesi. Tatangomuti saka ngatitese ngatiende. Apa paunoona kuti kwatatiri kufenzi kwacho ikoko kwatatajambira mufenzi macho yanga itori game park. Handiti wazvibata. Deo so tatanga kufamba nemufesi iyoyo. Unoziya shamwari musango muya yesa musango muya unoona kuti wangu handisida kutaura zvangu zvakawanda but ndakasangana nehura musango muya kuona sekuru hura chaiyo waizi unozati chii tafamba patazondosangana nemumwe mudhara. Ngati mudhara anga ari evil, anga ari mwana waSatani waibata. Tatanga kufamba nemudhara ati mudhara kwati kubvunza kwese unoona kuti ari kuita kunge ari kukuketa waikita. Ati mudhara yazotibvunza akati shamwari iwewe imi muri kuenda kupi? Patati toda kuenda kunonzi kuVatripot. Saka mutori makatodaiwo so. Ndikati haiwa sitabva zvedu tichitu but tina uyu tasangana naye semusanganiro wamaita sei semusanganiro wataita nini nemudhara shamwari. Unoziva kuti mudhara akabaita sei akabva atanga kuita kunge akunobuka mupesi iye uyu wekuvhiringidzwa neshumba waakutaura.
achabva aita unenge anomubuka akati ndo maguma anenge achiuraya vanhu ndo vanenge vachiita sei, ngasare ngasafambei naye zvakazoti akuda tonotiuraya tikati Mudhara patikaona kaimini kaMudhara wangu munoona taita sei, imimi musanganiro wataita nemi ndo musanganiro wataita nauyu handiri kuona. Mudhara ndezveshuwa unoona kuti mepu yese aiziva, ndati Mudhara angani aine utsinye handizivi. Unozati Mudhara yakabanika chinhu changa chatikwadza manje unoona kuti yanga iri nyota waiziva paipaita kutotaura ane nyota but tikungoti tikafamba unoona kuti akutaura nezvemuchechi yayo kuti ungasa handitika tataura neshamwari yangu tikati shamwari uyu haana kwaanosara usaiti uyu tikuenda naye chete waiziva kana iye achisara ngaite sengasa shamwari unoona taita tatanga kuenda shamwari ukunza tatanga kufamba takomplaina kauti tikuda mvura inozati Mudhara yakabva anonotiendesa sekuri nekanganzira panga pane kadhamu waikuita but iyo mvura yakaita yekuti inongedzera kuti mvura iyo kwete mvura manje mvura yanda kutaura isi inobuda mutepu mvura yechidhemu chacho vachikuita zvimadhemu zvedu zviya zvekuti zvinenge zvine mazerere ndo mvura yacho ende ndo mvura yaitodiwa kuti panguva iyoyo wanga usingatarise zvese zvekuti hanzi mazerere here kana kuti chii kana kuti ndo vhati yaitodiwa ipapo waiziva but iye akamira nechekure waiziva unoziva kuti Mudhara akatichovhera chanti chiri mugame park imomo unoziva kuti Mudhara akatichovhera pane makarwe unoziva kuti ndakamira sei takanonwa mvura waibata tanwa mvura yemugame iya waikuita pandatozvidira kutotesa t-shirt yangu iyi pandaitotesa t-shirt yangu waibata totesa t-shirt yangu iya waikuita ndakatomira ndakutodza mufesi wangu kuti shamwari ngatiite sei ngatichiende unoona mamiriro andakaita ndandiri nechepamahombekombe pegame rari waikuita but the time unoona kuti yandikati kune shamwari yangu shamwari ngatiite sei ngatichibaye ngatichiende waiziva saka ndaito big forward waiziva gumbo waikuita unoziva pandikambuti the moment yati ngatibaye ndaitoita ndichitodzokera kumashure ndati zoni mumwe wangu ipapo ndo pandaifanira kupararira waikuita unoziva ndati garwe baba unoziva kuti garwe rinodhadhamuka kunge rekeni here mumwe wangu unomboziva kuti garwe rinosvetuka here mumwe wangu zvandikaona nemaziso angu unoziva ndichinodzosera gumbo paipai unoona kuti mumwe wangu rakandibata jini waikuita jini rakatadza kunyatsa kundibata chaizvo paranobata jini randa ndakapfeka ndichinoshamisika ndichinoti ndichidzokera kumashure ndichiita rekusvinza gumbo rangu waikuita mufesi wangu uya unoona kuti achitotiza kumashure unoziva kuti garwe rakaita sei rakasvetuka garwe rinoflya mumwe wangu waiziva Mudhara yakamira paipo tikacheka ndo muponero wandikaita iwoyo mumwe wangu handichida kunyepera unoziva ndakatanga kuchema mumwe wangu tikati ndo yacho iri kuitika kuno kuMudhara mungatidaro pamukuziva kuti pane makarwe kanzi handiri mamuchida mvura here hamuna chichi waikuita akati alright it's okay ngatiendei uyu takumuchemba because ndiye ari kuziva akafuti njira it's okay ngatiendei abhati pane kangamba kari papa togononorara umomo but uyu mufesi wenyu uyu hatisi kumuda igumaguma ndo patikazonetsana kana Mudhara tikati ngoma bheta zvirimuende handitika uyu tinosara naye imi mati kuzive chero iye hati kuzive saka reason yekumusasamura ndeipi handikazvona tikati shamwari ngatibaye batafamba batavhura bhaibheri redu waiziva kwangu nemwedzi wekuti waikwanisa kuona kachiedza kaikeke kuti unokwanisa kutoverenga tanamata paipai tanamata tingofamba ndofunga futi dzimwe about 10 kilometers patasangana futi mimwe mafia 2
komana murise abo mukwenda kubva atikwenda so ivo futi vaizivawo futi nzira kudai kuti abatani taenda naye tanosangana futi nemumwe futi wechi3 handidira right but azonosvika kunonzi kumara anga makuseni zvekuma5 zvekuti unoona kuti kalaiti ako karukwako kalaiti ako right ndokatata kufaitira batoti mutesiye batoti munoita semunowanikwa mabasa pataenda tanosvika paipai tanamata mutesiye bati shamari isusu stira isidwenzi ini mutenda nekuku isusu toenda nekuku handiriya taparadzana tizoonana akomana chichichi but iye akaita akazviitira zvake pafevha yake because kwaaitendesa nako unoona kuti hakusiriko kunowanika magraft yanga iri location like waiziya nekunoita kunge kumakomboni iye akatendesa nekumakomboni handivabata tanosvika shamari kunze bataona mumwe mudhara anga asinganzosona anga ari muvenda anga asingatauri shona but aitaura inonzi aitaura vhenda but shona aizwa wazvibata tikandine mudhara uyayo batasvika batai mudhara tikutsvaga peace job vati peace job mapeace job pana pachipa mapeace job hapana tikati alright abo tikatofamba seko nemudhara kuti munofamba makadani taita se tabaya tisati tabaya mudhara uyayo unoona kuti bati shamari mirai bati chekera bati papopo waiziya popo ranga riri zihombe nzara ndeyatati nayo mudhara yati papopo riya mukadzi wake vese vaibhema mogo vairova zvimonera waiziya mukadzi wake bati bati kwamukuenda kura ndirikasi munoda here tiite setikuti change takubikira tikati aiwa it's okay ndati vanhu ivavo shamari vanga vane rudo vanga vasina chavainacho but unoona kuti vanhu vavo vakatibata bho vatibikira sadza vatadya sadza nenyama vaitoita bho vatipa popo bho vatipa mvura vatazomiti shamari zvekutonzwa tsitsi kutoti shamari ona kakutine foni akati foni tikutengesa foni nekati foni nekuda kwezvanga atiitira akanditi vakomana foni inodhura ini handina mari yandinayo 200 rand katamuti shamwari tora yako foni bati foni iyaye yandandiitaura iyaiya dautotata tanga kurova kuti gura matu wangu iye vane inonzi daulap tatanga kufamba baba dzakuma 6 tamira tatanga kunamata so papai takuda kuti timbozorota ndaneta tikatishare muzambi patangoona panga pane imwe isusu manje unoona manje pei handidi kunyepera taifamba namwari unozoona vanoti tichinopedza kunamata tichingoti arega tifambe titsvage pekurara paribho waikira patangoona chimwe chikomboni patatosvika papa boiza muri kechichichichiya bho mukuenda kupa hatikwenda kunonzi kuvatiko kwadoka kwakwa unoziya mutesi unonoda akaita sei akatibata bho ngati pese pataisvika tataibatwa bho akanokwereta nyama waiziya akabva atibikira sadza tairara wakawanda waiziya muchikomboni wani vanhu ivavo but dhei iroro unoona kuti vanhu ivavo havana kurara unoziva kuti vanga chii chakavatadzisa kurara bhaibheri ratakabata samwari ndati unoziva kuti kune vamwe vanhu vari kuti vanotoda shoko but vasingazivi kuti shoko vanoriwana kupi ndati bhaibheri iro rakarara richiverengwa usiku hwese munhu wese imomo haana kurara kusvikira mumwe mupesi azoti shamari yamurare padhini pangu munemwe anga ari foromani yacho mungaitirwe nezvi munofanira kuzorora okunza inorara imomo inorara imomo baba unoziya tiri mumba imomo baba paita kunge pamusoro pemba paita kunge pakukandwa zvidhina kuita kunge dhori kurowa zvototorinzwa dhori kutoti uchinzwa magidhiri wazvibata zvekuti waiti ukazomunga makuseni patikamunga makuseni takafungidzira kuti pamwe tichida kuti tichaona kana chivanze cheso nono chakaita sei
chakazara matombo but hapana kana one stone ratikaona. Taudza shamwari wayo tikati rasa yaboere tikati rasa kune varoyi vaiziva abo kudai tatanga kufamba nembeziya tatanga kurowa manje kuti tikuenda kunonzobvatipotikoka mumwe wangu handidi kunyepera mari tinayo yekuti tinokwanisa kutengawo twatinato kuwaiziya but kwekutenga rasa ngoriza Nizva takasvika pakurohwa nenzara zvokuti takanhonga madhezi acho ndiakapinda tumayogita tuya takanhonga kayogita munhu aitodya ondofunga yogita yake bva yadonha yaenda pamavhu isusu bvatazosangana naye unoziva kuti yogita unoona takaita sei takaigwedurirana nepakati tikaidya tiri two ukunzwa yekunhonga munhu ukunzwa tafamba mangwana acho ndo patikazosvika manje pataida kunosvika papurazi paitaishama pane basa ere hapana basa patatanga kuita sei patatanga kudzokera tadzokera paipaishamwari unoona kuti chii tafamba futi ndosvika dzinenge 5 kilometers kudzokera zvaya zvekusarenda zvikanzi nemutosi wangu uya shamwari munhu ataona asiri yemurungu ngatidzokere tinonyatsainobvunza murungu shamwari tandafunga zvekuzvibatisa nepolisi tidhepoti kuzviri taandaneta patatanga kuti kudzokera kuti kwatadzokera shamwari tanosvika kuya sha unoziva kuti takangonzi nemwe murungu come here toenda ikoko iye mukuda basa ere tikuda basa uyai tatinyorwa mazita murungu bharotipa huku nemafuta bhati nyama bharinda unotiurayira nhoro nepurazi make zvikanzi ndo zvamutasevhaiva nazvo patatanga kudzidza mupurazi nyama tatanga kushanda mupurazi tashanda mwedzi wapera takashanda takazopedzisira ndakufamba netsoka ndisisina bhutsi bhutsi dzanza bharuka wanza taenda jehova paita tamira paipai waiziva tatanga kushanda paipai mwedzi wapera hapane zvikwereti kazvaya zvekuti unongochimbodiwa kana kuti mabhisiketi unongowanzwa nenhoro iyoyo plus tairimwa mapotatoes ndowanga ungori muriwo wedu waiziva tichitobikira muchigaba chesimende chependi chaichiyo waiziva zvikwereti shamwari zvakatitsoma waiziva tichibva kutambira munhu anenge akatokugarira munhu wechikwereti kudai wese shamwari kunze tichingotambira chete patajamba penhunzesi patatiza takufana kuchidzokera kuyakura kwatikabva takaita usiku hwese baba tichifamba wanga mangwana acho kubva tatiwana list but anotisiya kunonzi kulist charge taenda kulist charge waiziva tatenga bhutsu taita sei takananga kuJoburg Johannesburg ndati tichinosvika muJohannesburg chinhu takanotanga kutambirwa nacho takasvika kunonzi kuJoburg waizi pane mukadzi aitaura pafoni tichipinda ipapo shamwari ngati mukadzi wei shamwari achitaura pafoni mukadzi wei akabva anonzi Tsoti ndipe kuno foni yangu mukadzi wei abva aita zviya zvekuda kufinhiza Tsoti waizi Tsoti riya unoona kuti mukadzi wei unoona kuti bvaita sei abva anopwanyira foni yayo pasi ndizati tanisina kana 3 minutes tapinda ndati ndozinza rikasvika notambirwa ndati Tsoti riya rangobudisa moto rakabudisa puti baba rikamunanga kumeso kubva musoro bva ramuti 2 shots achinoona pasi bva ramugeza futi mamwe 5 shots ona hora mumwe wangu ndikati tinda mumwe wangu ndozvatawirira aiwa ngatidzokere ndakachena to be continued. Yo, my one. Let me know what you think about story number 1, story number 2, and story number 3. Tinzwe mafungiro enyu unongokomenta nenamba yestory comment say shamwa story number yakati I think so zvinhu zvichitendera zvakanaka and I know if you have enjoyed these stories and ndinongoti woita make sure kuti wa subscribe nokuklicka ka notification bar ako so that every time we upload zvinizvozvo unoudzwa unoziviswa kuti shamwari kunoita upload au jambo necomputer nyaya dzese unogara uri up to date. Until next time, keep questioning, rambai muchibvunza, rambai muchiteerera, and remember
This is Slick Media TV. Pano pa Mazim Untold Stories, your #1 show on YouTube. Andika poza zara. Until next time, I am out.